Vadzimai. Eskani mwanangu. Urire bo. I love you. Ona ndati ndikudzika madam. Tine nyaya rutende kuti mai mfano wati vari kuuya vachimboona mwana meno wanzi long time chichini ndambona warambidzwa zvikanzi chingotodiwe uno mwana handi mwana wangu here chii ndikati saka haiwa hazvina kuipa unongodi unouya saka ndamudzoti hauyi kuna kwewe muna Chirara ndamudza togara mu1 room saka ati ari kungoya zvanhasi Sunday masikati sindosa ndataura mangwanani anokuda zvanzi saka ndikauyawo Sunday masikati ndongomuona 2-3 hours ndobva ndaenda zvangu saka zvakatonaka wena urikutoona nditogadzirira baba vemwana wevati vari kuuya kuzomuona vari kuuyawo futi tinenge titori nevavisitors edu too. Aiwa pane chakaipa ndizvozvo zvakanaka ini mwana makazofanana ndirombonawo baba wacho vana vedu tokudai mama ari kuuya kuzokuona nhasi ndidhi ari kuuya kuzokuona nhasi tinenge tiri vabereki venyu 4 tichitamba tiri 4 tiri 6 handiti tiri 6 no hauna zvifarira ndidhi ari kuuya kuona hauvadi